Ndakusuwai guys, ndakufunga YouTube. How are you YouTube? My YouTuberians. How are you? Ndakufunga yo guys, ndakufunga ya. Tuangani. So far to retain. YouTube. Ndaneza ibabo inana salad. Kana chirungurungu YouTube. Amaweza kumaya. Ngeri Facebook tatore ku 1000 ino. Ndopinda mu 1 point chakadaro. Zama YouTubers mumarataratiza around. Hi guys. Tukupa kunona kama na kedu kadiki comfort keka ya tikati aiwaka. Tatu ku Facebook bega tichimboyawo panapa live. Tichimboyawo live. Tichienda nemikwa kudawo mumbonawo live. Kwete chimunya. Mumbonawo live. Chimwana chedu chechia live pa YouTube kwete chachi munya. Tukupa kwa comfort kadiki kama na kaka. Takwenda kwa kuda. Ndinopotire pineruti akatibaya tisho right. Guys, muri say guys, makadi zvenyu guys. I love you guys. Muri say guys, muri wadi here guys, what's up for festive season guys? Makatirongereko pa Christmas up guys. Makatirongera chii? Makatirongerawo here zvakanaka zvinanzi. Mutinvaita kwa kudzimba dzenyu inoitiyo kuzodyara mpunga neuku. Mutidedzewo kudzimba dzenyu toda kuzodya mpunga neuku iswa izi. Musanyime. Ndisire chipogo. Yapera. Adaku tunalingira chimbori kanda ku. Bona Johnny. Ationa Johnny. Please wani magure mangani muri kunongora simu. I want this. I think from from 2009. Yeah. Ai mato Rustenburg mafias. Cape Town ish. Mukantidedza ndoya. Mukantidedza ndoya guys. Mukantidedza guys. Amene ku Facebook vari kuronga yenhingikiri get together ye Cape Town. Facebook vari kuronga get together ye Cape Town. So yeah, ingota sema updates. I'm not sure kuti zviri kuitwa rini kana zviri kufamba sei, but yeah, mukantidedza ndinouya. Ndinouya. Kapatokera pabridge. Atishazi uzena vile tumopinda ni under bridge. Kwenda kuhlabana. Achipinda mlo. The under bridge is better. Drive meetings. Asibane mabruza. Maybe rush hour. Tukufamba sei gwinda tukufambisa shoma hapo. Mageza.
aripo ayo. Oh, that's why. Ndosaka vanhu vari kutoda kuteedzera mutemo kuti pafairway stop atanga kusvika tiende. Apa igemurawo mapurisa hadhi inogara Pachikona ichi kai? Chikona ichi vanochida zvisingaiti. But vanenge vapedza zvangu china. Vapedza hava china. Vatori kukolekta bhegi kudhara. Bhegi rapo. Homwe dzafa. Bhegi rapo. Hanzi ko Facebook madi. Ndiba mnini. Andisini. Let me tell mamnini. Mamnini ndewati kwanza dambo. Hanzi ko vamwe vedu ku YouTube. Hanzi ko vamwe vedu ku YouTube vasingambotioni vasingambooniwo live ngavamboonawo live asi vanonyanya kuona chimunya. Ndovatunza kunoku ndovaisa ku YouTube ko bamnini. Ndikangotsa ese machena. Complex chatwe chema India. Chakara chema India. Vakabona chechana temere. Ndo vakachitanga ora. Ma India. Ndiko ma India, anti ma India ese umanogara muzina vile. Ma India cheta anogara. I complex yawa ma India chinoka chikafu chembo mamwane no mafuji. Ndesa chichi. Kuti zvoba ava zvoga zvoga. Makari watu. Ma India gagara dominate iba. Aro halal. Inshallah. Ma Muslim. Yeah, but my Muslim preachers are serious. No preacher one. You know one thing chanoda, vano preacher mabasa word mashoko ravo ka rine practical zvakare. Havango preach zvisingaiti, vane rudo vanhu vaya pafeya kudarika isusu ma Christians. Ma Muslim ane rudo. Vaka preach love ka they show each other love. Zveshuwa avaoni umwe wavo vachitambura vomusiya azviti azvigoni izvo ko rodhi yakavharwa izvo kusakati kuendepi kamashura zvanenge maemba sakati kuendepi apa inomudirepi rediyo iyi hakuna handifuri kune kupinda azviti here vari kuendepi apa aiwa hakuna kupinda navo airiko bamnini aishayikwi kupi ivo vari kuendepi apa hari kuenda mafemo toenda tose koko ashayikwi hazviiti nokuti hazviti inofanirwa kuveko because hazviiti kuti ingashayikwa roti nebamini saka vanhu vanenge kutiende kutaundi namatsirodha kuchina kunoziva kuna rodi ngatiro ute bamini rodha ingashayikwa saka ngatibvunza avo vakagara titobvunza chii tongoita kuneza kuenda mumafemo bemaminika rirasitakadzirikwa saisi semuti hakuna rodhuku tikanokuona apa hatina iriko rodhuku bamini iriko muti hakuna rodhuku ngatibeji 100 aiwa tibhejeni mukuti roti hakuna kuedza kwarodhuku bamini roti iriko roti yakavharwa ngatibvunze kana hatibvunzi yedhei chete roti iriko atibvunza
Timela. Chimdara. Madi. Ndara kuna road here kusaidu. Inopinda Mhlabani. Mhlabani. Saka yakatovarwa ndiyo iyi. Iriko but manje andisanyese. Atingi unongokwenda kwada isoba ndokutokuke. Oh. Saka zvaka chichirina booking. Saka pakavharwa vanhu vari kufamba nekupi? Unonza road vanhu yacho izveni kukasira. Inonopinda? Inopinda vanhu tengene tangaenda kunonatisakata kwakada isoba. Kozotsoka kwaiso. Iburuja Mhlabani. Muenda nepi? Pinda itini. Kwenda so. But you can see sure but kune road Guys, mazona kama YouTube. Hakuna road rasika. Hakuna saka tutokera mtown hapa. Ndio pa bridge baba. Demand rambitsa bamni ndainga kupinda nepa bridge. Ndingatwa yande kana kune matapa. Aiwa nditi. Aiwa azvo kuti zvibata kana tukwanda ile ndiwa isiya. Nditi mashalisa province. Baba nasienda isone. Nepi? Ndotona. So, Sike makada iso. okay. Kusangozo juma bado. Unaweza wanike road yavharwa. Akati kwa road yavharwa. Yakavharwa rini? Ngava vachenga bridge ukasanga paipa. Papa di? Pakaureva mukadzi. Apa. Aro wari chitima. Yeah, zveshuwa because panga pakaipa road yanga yakaipa iyi. Chitima chapedza vanhu. Chapedza vanhu chitima. Ari mumotikari. Ari motikari ndiye angari munhu kutanga ile chitima chipfuura basa chitumwa nemunhu pakuna kuti unofana kupinda napo. Matanga ari motikari akarohwa nechitima ari motikari. Like akapaka nje chitima chipfuura munhu unofana kuti vasika chituma mota iyo yange so grand break. Mai wedu vayapinda muchitima. Mai we shame. Iyi nguva inenge yakwana iri kuipa zviri very late zvakadaro. Ende kuzvipa lepa zvingotaita. Kwani kwari bamnini baba. Indi kuti vanhu yandiri pasi pebridge kwayakana ndiri pasi pebridge. Kachibokisa. Apa place yake iri shortcut. Dai dzinovharwa yake iri shortcut. Azvinoita zvatongasira takuziva. Saka ndiudzei vanhu vari kuenda kunohodha unoona zina vhimbo vari kufamba nepi? Unoona zina? Unoenda nekupi? Vaitsoka vanhu